pfuma huru, pfuma yakawandisa, musazokanganwa Mwari. Ndio kamba kandiri kutora zvakare, kamba kandiri kupuwa namukoma Charles Zibowa vari kuti bata munamborasika muri pachirongo huchi pasina nyuchi. Pandiri kukurukura zvangu nemuyimbi anotorovera mhanzi dzechitendero. Munoda kuitsvaga album rine 6 tracks rikatinzwe kamba kanonzi musakanganwa Mwari. Ndakaona vanhu vazhinji vachiti kana vakange varopafadzwa zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka vanokanganwa kuti kuna Mwari anofanira kuti anamatwe. Asi nguva iriyo kare Israeri yakatadza, vainzi vaJudha vakatadzira Mwari. Mwari akagumbuka navo, vanhu vakapedzisira vachitengeserana matosi aya enjiva aya kuti chiite chikafu. Saka ndakanyora nzwi inonzi musakanganwa Mwari. Ndakati musati kana maropafadzwa mugokanganwa Mwari nekuti vane zuro vakarohwa neshamu. Ndichirovera munhu wese paanenge ari anofanira kuva munhu akanaka, anoramba achirangarira kwaanenge achibva, achiziva kuti Jehovha ndiye unomuitira. Panguva dzose Mwari ndiye mutungamiri wedu, saka hatifaniri kutikanganwa nyange dei tiri matambudziko, nyange dei tiri panguva dzakanaka. Hatifaniri kukanganwa kuti iye musiki ndiye wakaita kuti tirepo, uye ndiye unotipa zvinhu zvacho nenguva yake yaanenge achida iye Mwari. Akasada unogona kungotitorera. Saka nevanoteerera vese ndinenge ndichiti musakanganwa Mwari, nekuti mukakanganwa Mwari kana akagumbuka munodzokera kwamai vako kutanga kuya kutambudzikazve. Ndizvo ndakanyorera nziyo inonzi musakanganwa Mwari. Ndinotenda. Best music. I love the music. Best music. Ukata nzira tenzi uchatambudzika, vose
saka zvingaoma sei handirasi tariro nyangwe nditambudzike handirasi tariro garai neni garai neni kwamazuva ose ndinotenda ndinotenda kwamazuva ose dzaona dzinouraya dzakatanga kare kare kurwisana kwamarudzi kwakapira kare kare ndinofara nezimbabwe ino nenyasha huru kwazvo dzakaitwa nomusiki kutitaririra Afrika muriko here mundibatsire kutenda ine mufaro muZimbabwe nenyasha huru kwazvo dzakaitwa nomusiki vanotichengetedza garai neni garai neni kwamazuva ose ndinotenda baba ndinotenda kwamazuva ose vanoita zvakanaka vanongotichengetedza garai neni garai neni kwamazuva ose zvirwere zvinouraya zvakatanga kare kare kana nzara yamunoona yakapfira kare kare tinofara neZimbabwe ino inyasha huru kwazvo dzinoitwa nowenhenga kutitaririra dzaona dzinouraya takatsinzwa kare kare kurwisana kwamarudzi takakunzwa kare kare ndinotenda neZimbabwe nenyasha dzowenhenga dzakawanda vanotitaririra garai neni garai neni kwamazuva ose tinotenda kwamazuva ose ukatadzira tenzi uchatambudzika vose vakatadzira tenzi vakatambudzika nevanotadzira tenzi vanotambudzika ukatadzira tenzi uchatambudzika vose vakatadzira tenzi vakatambudzika nevanotadzira tenzi vanotambudzika vanoita zvakanaka vanochengetedzwa vanoita musikanzwa vasingachengetedze kuti shoko raMwari rinotaura kuti chii unoita munyama. Makanzwa kakambo kanonzi musakanganwa Mwari, maita zvakanaka mukoma Charles Zibowa nechikwata chenyu. Tiri kufambira pamberi zvakanaka zvedu tichingofamba takadaro, itirwai zvakanaka. Ndinodaira kuti se reminder kune vazhinji vese kuti tambonge tapinda matambudziko, zvinhu zvabainda asi uzoona zvinhu zvanyatsoita bobo zvakufambira bo. Wakangana kuziva kuti waichema siku nesikati kunamata 3 times a day une kutsanya kuti zvinhu zvako zvakufambire. Aiwa, wakaitirwa zvakanaka. Musakangane Mwari. Mubasa rese rinobatwa nemunhu mune zvipingaidzo, mune makata, mune madhaka, mune minzwa inobaya. Zvimwe zvacho unoda kutomira semunhu womurume, ukasadaro upenyu hwese musango. Kanjani pama challenges kana kuti matambudziko amuri kusangana nawo music industry room, zvakakumirira yose imimi?
Pari zvino hapana matambudziko atanga tasangana nawo pakuimba kwatiri kuita kana randinga pase dambudziko kuti ndichatambudzika apa. Kwanga kusati kwava nedambudziko. Ndiri kunyanya kutenda Mwari kuti hapana chati chanetsa iko zvino. Nekuda kwavanhu vandanga chitaura nezvavava vana baba namai Ngolomi, ndanga ndisati ndasangana nedambudziko. Nekuda kwavamangani ndanga ndisati ndava nedambudziko. Ndina gogo vangu ndinokutendai gogo Blessing Mulambo. Ndanga ndisati ndava nedambudziko. Pese panenge paine need, pese pane chiri kuda kuti chiitwe. Handinyanyi kuomerwa nekuti vanhu ivava varipo mazuva ese, varipo nguva dzese, varipo pese pandinenge ndine need, pese panenge varipo. Saka ndinovatenda vanhu ivava, ndoti Mwari ngakuropafadzei, Mwari ngavaitirawo zvakanaka achivara. Malive performance, mashows, muri kutenderera here muchirova munzvimbo dzakasiyana siyana kuti vana veZimbabwe vanzi soko kuburikidza nemumhanzi. Aiwo mumhanzi wenyu soka kumana uri infectious. Ini ndakatoinfectwa nawo ini. Tipirei tinzwe muri yeZimbabwe muna mafaro Chete Promotions pachirongo huchi pasina nyuchi Desert Studio Southeast of England. Ndiri kukurukura zvangu naNgoma Charles Boa nova muimbo wandinaye mukati mezuva ranhasi is a gospel artist kubva paZimbabwe. Ndiri kutovabata vari paZimbabwe paSunshine City. Akutenda Mwari kuti mazuva anaya mvura inenge iri kuti unayei zvirimwa muminda umuka umu zvinenge zviri kuratidzika zvakanaka. Pamashows ndanga ndisati ndatanga mashows iko zvino. Chakanyanya kumisa kuti tange mashows chekuti kubva pandakabva muchipatara ndani tiri kufamba nemacrash. Saka kuda kuti uzibatanidze zvinhu zvacho nekuti ugozokwanisa kuti ufambe uite mashows zvanga zvichiri kunetsa. Nekuti ndachingobuda ndichidzokera kuchipatara, ndichingobuda ndichidzokera kuchipatara. Asi iye zvino ndine chivimbo chekuti miviri zvaya kuita zviri nani. Ndakufanira kuti nditaurewo nevamwe vagara vari vaimbi kare kuti kwavanenge vachiita mashows neni ndikubatanawo navo ndichinoona zvavanenge vachiita neni ndichiitawo zvandinenge ndakwanisa zvandinenge ndatenderwawo naMwari ipapo kana zvichibvira. Ndinotenda chivimbo changu chekuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka nekuti nyaya hombe iripo ndeyekuparidzira nyika kuti nyika izive Mwari. Iyo nyika ikaziva Mwari zvinhu zvese zvinobva zvatinakira. Ndinotenda. Kuna vari kutibata hamuna kumborasika muri pachirongo huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro. Ndakabata muchina ndi Desert Studios Southeast of England. Chirongwa huchi pasina nyuchi chamunopona Mafaro Chete Promotions nemushamararo wenyu Mafaro. Vakomana imi rikatibate kambo kanonzi zita rakanaka. Zita rakanaka rinokunda zvose. Unoda kupowa zita rakanaka kuburikidza nemabasa ako zvaunoita munharaunda. Haikona kuno vamwe vaizopiwa mazita emadunurirwa nekuti vanenge vane musokanzwa. Saka aiwa zita rakanaka rinokunda zvose. Mufunge zvenyu rikatinzi kambo kubva paalbum Jesu Makanaka. The Anointed Ambassadors vakatungamirirwa naMukoma Charles Boa. Ndine kamwe kambo kandinonyanya kufarira chose kanonzi zita rakanaka rinokunda zvose nokuti Mwari wakarangarira Roti ari mukati meSodoma neGomora nokuda kwokunaka kwezita. Abraham anototi kwamunoenda kunoparadza uko kuno umwe hama yedu munganoparadza here vanhu vese pamwe chete vakashata nevakanaka. Mwari unoti aiwa kana tikaona kuine vakanaka tinoti ngavabude havo. Saka ipapo ndaitaura nyaya yokuti munhu unofanira kugara achigadzirisa zita rake kuti rive rakanaka. Usataurwa pane zvakaipa, gara uchitaurwa pane zvinhu zvakanaka kuti kana warwara vanokuteverera, ukashayiwa vanokurangarira vachikupa. Kusiri kudaro chete asi kuti unogona kuzogara navanhu zvakanaka uye zvichiitirwa mwaka unouya kuti kana tichizobva panyika panapa tine kwatinofana kuinda kumusha kunodikwa vanhu vane mazita akanaka. Ndosaka ndakaimba imwe nziyo yangu inonzi zita rakanaka rinokunda zvose. Kana dziri hondo dzepanyika panapa